aka katrika kamazimbabweni munonyepa kuti mamuchikaziva kuti unokwanisa kushandisa mawhatsapp mairi mufoni 1 kwete GB. Mawhatsapp akatofanana mufoni 1, iwo toise dzimwe nhamba, iwo toise dzimwe nhamba, mawhatsapp akafanana. Uye mafacebook ndizvozvo, chero application rawada. Saka one vhidhiyo rino ndore ndichakudzidzisa, usakangana uzondipawo master nekufolowa nekuudze vamwe kuti ngavauye pano. Tinokudzidzisai zvese muchishona nerurimi rwedu rwaamai. Thank you very much. Chionai kuti unoita sei. Ya, chekutanga cheunoita unobaya foni yako, uende pamasetting apa. Then uende pamasetting apa, uende apa pane kachisearching button aka apa. Wobva wasearcha kuti Joao. Oro Joao Messenger. Ndo zvandai nchide kusearcha but ndakogumira munzira yobva yabudisa. Wobva wapabaya kuti pa. Wobva wadzaka uchapano pakanzi Joao Messenger apa. Wobva wapati tsvadzvanyu. Wotsvake uri kuona ini Facebook yangu yakatoita. Tomboti let's say uri kude kuti uite hako pa WhatsApp, uite ma WhatsApp mairi uchishandisa sezvandataura, sezvandarondedzera. Wobva wabaya WhatsApp apa kuti nga ndibvise kachirekodha. Wobaya WhatsApp, wobva watobaya pakanzi install apa. Watoinstalla, watopedza chigemu chacho. Inenge yadzatoveyo dziri mbiri. Wakutoti iyi woshandise nhamba dzako dzaunoda, iyi woshandise dzimwe nhamba dzacho. Thank you guys nekuonawo mavhidhiyo yangu. Kana mune mari, sendai master. Kana pari pa YouTube pano, VUI, moudzowo vamwe vauye vaone vakomana. Thank you very much. Uri kuona mafacebook zvendiri kutaura zvacho ndezvizvizvi. Mafacebook angu mairi, irapa neirapa. Uri kuona ese mafacebook original. Ane maakaunti akasiyana like this, rega ndikuratidze. Uri kuona iyi. Iyi yakanzi Boss Edza Studio ZWE. Imwe yacho tariraone dzakatosiyana. Iyi irapa. Uri kuona kuti dzakasiyana. Irutonoko. Yakanzi Boss Edza Studio page. Uri kuzviona dzakasiyana. Mochingoma follow mapage angu aya. Naye vakomana ndoramba nchikudzidzisai zvinhu. Thank you man. Kana uri mujoza chindipawo basa ndikuregistresa sai unongoyo kuinbox tongode chitupa kana passport. Batai Boss Edza Studios fanno Pejama Sports. Sassai